tikwazise zvenyu tikwazise tiri kukwaziswa naNyati nemhuri yake sagauchiwa zvakanaka really chokwadi aramba hello guys, we are here at near this place. Wow, let's hope she's not gonna cry. Yeah. Right. Saka munofara here mai Nyati na baba Nyati. Tinofara singaiti guys. We are here to spend the day with you. Kufara guys. Kusangana nemi guys. We are very happy. Really? Zvemoyo wangu kufara singaiti. Munoziva kuti chachiri chishuwiro chedu kuti vanhu vahwina tinge tichiswera navo. But munoziva patakaronga chigame ichi hatinombombobvira tafunga kuti pangaitawo ma-content creators kana hazvinomboya musoro vangaposte ma-pictures comment section and stuff, then boom tatoona kuti pane ralaikwa kudarika chi vamwe vese chokwadi tiona ndiri vanaNyati. Infact kutanga pane mamwe anga akalidha tazoona naNyati valaikwa vadi tatapo chokwadi rikatidi takambotaura kapa pamakahwina challenge ya WhatsApp ndikangoti aiwa no nganditore chinamba dzavo ndivabati ndinzwe kuti tozvitarini because izvo taida kuti musi unenge uri vanhu vasingaendi kumabasa vanhu panoti so that ndio basa musi wakati ndio musi watodi watoplana watoonana navo. That's true. Tuvona ndonzwa kuti muPumalanga ina ndikuzive hameno kure uko kuJoburg uko. So takaona zvakanaka kuti rega tingoita neimwe kapo iri padhuze sekufunga kuti taita, but still tofanira kuti tigozozadzisa chishuwo chekusezvo murimi makahwina, you understand? And we are very happy to see you muchifara like this, like oh my gosh. Tukufara guys. Ndimo mumba medu guys, mataka mufwa through social media munomu. Wow. Tine hama yedu yakati kuzawo munomu yaonawo life yatanga tichirarama tiri mukuku. All right. So tichada kuti kokutatidzai imimi munofanira